Vamwe vanhu vekuti vakavatarisa vanoita sevakarorwa asi vasitori na marriage yacho. Vanoita sevane mari asi vasina kana dola muhomwe. Vanoita sevanoratidzika asi vasina kana chavainacho muupenyu. Hello, welcome to Spiritual Empowerment and Tips. If you are new to this channel, please click the plus button and subscribe to my YouTube channel and Instagram, Prophetess Oracle. Kune zvinhu mulife zvinogona kuzviwanza zvoita kunge ndizvo. Asi swedera padhuze unoona kuti handizvo. Jesus deal with this mismatch in the gospel. Mark chapter 11 verse number 12. Zvinonzi Jesu achiona mutu iwo ari kure, anoona wakashibirira. Asi achiswedera padyo, anoona hamuna muchero uri mumuti imomo. Kuchukirira wakatochukirira, kunaka wakatonaka. Tichikutarisa unoyevedza, asi tichisvika padhuze newe hauna marriage yawinayo. Qualifications ekutoti usenze unawo, asi hauna basa. Kana kuri kurorwa, makarorwa, makatobvisirwa mari, makachata, asi hamuna mwana. Kana iri passport wakatotora, mavisa munawo, iri mari yendege unayo, asi hakuna kwaunoenda kunze kwenyika. Hope utori nayo yakatozara kuti pa, asi hakuna kana wani chiri kutenda. Saka uri kuona here kuti kune mamhepo anokutendera kuti uve nezvinhu, asi usina chawinacho. Zvakatoda vagari vemuguta reJeriko kuti vaudze muprofita Elisha kuti usanyengedzwe neguta iri. Mvura idzi dzemuguta dzinovava, ivhu iri harina charinobereka. Rikutaura pamusoro pechituko, kune levo yechituko inokuratidza seunazvo asi usina chawinacho. Tinau kune vari kukumbira mari asi havasi kupiwa. Kwete kuti vari kukumbira vana mari asi vachikutarisa vari kuti uri kutamba nesu nokuti vari kufunga kuti une mari. Identity inoratidza senge une zvinhu asi hauna chawi. At this time unofana unge wakatororwa asi une identity inoratidza kuti wakarorwa asi usina kurorwa. Chituko kana chiri mulife memunhu chinogona kutorarama usingachione kuti chiripo. Asi zvinotoda kunzvera kwomweya so that you understand kuti chii chiri muupenyu hwangu. What is limiting you right now, it's a case and you need to be delivered.